Right, nhasi tine phone yatinayo iyi Huawei. Tiri kuona kuti kana uchida kuiflasha unoiflasha sei usina software. Tiri kuona zvine zvairi kuita izvi. Iri kubaka ichidzima, chilaita ichidzima. Taona kuti unokwanisa kuiflasha sei usina file rayo. Saka ndizvatoda kuti tiratidzane panapa. 3 minutes inenge yatopera kuflash. Ngatiuye kukombiyuta yedu kuno kutaona kuti zvakamira sei. Right, panapa tine software yedu ratiri kushandisa rinonzi smart key. Software rinoflasha mafoni akawandisa chaizvo risina file. Ndiro software ratakanongedzera panapa iyi smart key. Saka kuona kuti unoita sei kana uchida kuflasha usina file, uchida kuflasha phone yoyi kuti ipinde musystem. Panapa tiri kuona tiri kulaita ichidzima. Right, tavhura software yedu rineri. Tiri kuona kuti apa pese pane mafoni akawandisa, MediaTek, Samsung, Android services. Ese mafoni mazhinji anoflashwa nesoftware riri smart key usina file. Saka datoonesa kuti unozviita sei. Software rinoita zvakawanda, rinobvisa mapattern, rinobvisa maFRP, rinobvisa zvese izvozvo. Saka toda kuti nhasi timbotanga nekuona kuti kana uchida kuflasha phone usingashandisi file unoita sei. Izvi zvinongogoneka chete kana kuri kuti system yacho haina kucorrupta. Yes, but sometimes kana ichinge yacorrupta yese inenge yakuda file. But mafoni mazhinji unokwanisa kungomaflasha usina file uchishandisa smart key. Right, reka tiuye kufoni kwedu kuno. Aturati iri kulaita ichidzima. Panapa tine volume up, volume down nepower. Right, unodzvanya volume down. Kubaira cable yako sezvo zvizvi uramba wakadzvanya. Yeah, sezvaitika izvi. Tiri kuona kuti panapa foni yedu takwanisa kuipinza mufast boot. Ndimo maunokwanisa kuita kuti udzosere system yayo ichitanga kunyatso kushanda. Touya kuno kukombiyuta kwedu kuno kuti wataona option ino yatakanongedzera iyi. Fast boot. Obva uya panapa kanzi factory reset. Otika ipapa. I think so pari kunyatso kuonekwa. Saka uri kuona kuti pane maoption akawanda ekurepair mafoni akawanda ese aripo ipapa. Saka mafoni mazhinji unokwanisa kungomaita zviri nyore uchishandisa method iyoyi. Right, tiri kuona panapa kanzi unlock apa. Pa-unlock apa panobva pafomata foni ichisara isina zvinhu zvakaita sana pattern. FRP inogona kubva zvakare ipapa. Saka ndipo option yaunokwanisa kushandisa iyoyo uchipinza foni yanga ichiramba kupinda musystem. Right, tobva taklika panapa. Tiri kuona zvakuitika kunoku. Yakutoformatwa foni. Kana ichinge yapedzwa kuformatwa sezvo zvizvi, ukunofa yadzima yoga automatically yobva yabaka. Saka kuti kubaka kwaya kunoita inenge yatodeleta zvinhu zvese zvazviri mufoni.
tiri kuona kuti foni yanga ichimboramba kupinda musystem, saka pari zvino tiri kuda kuona kuti tiri kunopinda here musystem, toona kuti tabudirira here. Software rinotibatsira pamafoni mazhinji, rinorova mafoni ese zvawo, ese rinogona kungomarova pasina flash, pasina file racho, usingaiti zvekuflash, uchingoita factory reset kudhirita data rinenge rapinda rine virus kuti foni isapinde musystem. Kunyatsokuona kuti foni yedu yanga ichimboramba kupinda musystem, sofa yakunopinda musystem. Panapa tiri kuona kuti foni yedu yapinda musystem, hapasina nachekumirira. Dai tifambe nayo kusvika yanopedza. Sezvatiri kuona panapa, tiri kuona kuti foni yedu yabva yapinda musystem. Tinoona kuti foni yedu yadzoka, foni yanga ichimboramba kupinda musystem, nawe yakukwanisa kupinda musystem. Kuti zvinhu zvese zvadzoka, asi zvinhu zvizhinji zvazvirimo zvaita semafotos zvese mune musystem anenge yatodhilita zvese. Right guys, nokutenda chezvinokuona video inoyi. Nokurudzirai kuti muinde paYouTube, kamasvika paYouTube muchaona mamwe mavideos akawanda aripo zvakare ipapo. Mkoma Jola, mavideos akajeka. Unogona kudzidza zvakawanda uchiona mavideos iwayo. Asi chatokurudzirai kusubscribe paYouTube ipapo nekuita malikes kuti simba redu rambe richiwanda rekukubikirai mamwe mavideos anonakidza saizvozvizvi. Thank you guys. Kana pane imwe video imwe foni yaunoda kubikirwa, unondibata panhamba dzangu dziri kubuda paskirina.